Amai Jirimba ka ukangouya pano anenge asina kana kupedza. Naiwe Jirimba. Amai Jirimba iyi. Aiwa mufunge musadaro asikana. Aiwa. Apa ndimunotanga kufona ndichiruko kuti handi handi. Hey. Makabura nyowani? Ah, ndakaburawo nyowani asikana. Hey. Eh. Seberai kanoko mai mabvumo tigarisana. Ko ndosebera kupiko? Ko makuya kuzondipatikidza seiko? Ah, ko iro rimwe sofa riripo kana? Ah, imi mune hunhu hwakaipawo sterek. Ko ndaita sei? Mune chokwadi kuti sofa rinogara vanhu 3 rinoda kunzi rinzi shede nemunhu one. Ko zvino mauya kapandiri ndikaita sei? Ah, Unyatsoita. Munoziva kana dai muchechi chaimo ndokuongororai zvangu. Munosvikoti dhezherere. Kubva mati dhezherere panogara vanhu 4 munhu 1. Amanjirimba ndiri munhu mukobvu. Saka zvinomuda kuti ndiite sei chaizvo ndigare pai? Aiwa, aiwa. Apa nda ndatoonawo bhegi rakanaka iri. Ndichariona kunaka kwaro sei nehuipi hwenyu. Handei. Amanjirimba musadaro. Ndisadaro kuti iko ndikutaura chokwadi. Aiwa, asikana musadaro. Eh. Ndauya ndine mufaro. Munogarisana nevamwe vanhu vese muchisvika kuchechi. Svikai mosvikogarisana. Vamwe vanozogara pasi iwe wakagara sofa ringirikini bhenji rinogarwa nevanhu 6 iwe uri 1. Ko kusimba imhosva here? Hatiri kusimba Mwari ndiye anenge akati gara wakadaro. Gara wakadaro kuti chii? Ah, imi ndakasikwa inini zvakadaro. Tago 4. Tago 4. Amai Tago 4. Nhasi uno ndinenge ndauya ndichiti ndiri kuda kunononamata ndichisiyawo zvinamato zvangu kuna Mwari. Moya mobva matondidaro chiwe. Aiwa tine tichitsiurana tiri kuno kumba kuti zvimwe zvacho hazviite. Tarirawo nebhegi rawakabata iri. Wakandichiva. Wakachiva futi iwe. Aiwa kana dai ndanga eh, kuchiva kau. Kuti he uyu azoitire sendi enzi yake. Iwe wakuchiva wakutora iri. Ruchiva runokunetsa mai Mapfumo. Ukaona munhu aine style yake iwe unoteedzera style. Mabhega ariko zvese zviriko izvi tinokoenda kuchechi asi zvamunomusagodore vanhu muchidaro. Ewa ah? ngaribude ngaribude tiende.